Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Another day, another informative program. Thank you very much for joining us on this online television station. My name is Robert Tapfumani. What you simply need to do is to subscribe, like, or follow by just clicking that button, so that every time we have another exciting and informative program, you will get a notification and you never miss it. Remember also to share and also comment so that we can hear your views. We respect and also value them as well. Nasi tiri kuno kuChegutu kwatauya kune mwana ane 3 years anga achiabhizwa na amainini wake. Amainini ava kutaura kwandiri kuita, she is on the run. Vatove nemasvondo anokonza kuita matatu vachitiza avaswanikwa nemapurisa. Vari kunzi vamwe vakati akambowanikwa kumadziva, vamwe vakamboti akawanikwa kwazvivi. Amaireni makadii? Ndofara ngu makadiwo. Nini ndiripo ndimi makaona zvese kushungurudzwa kwemwana uye zvakare ndimi makaswanza kutora mwana kuenda naye kuchipatara. Mbonitsanangurirai machengetero aitwa mwana nemuroro wepano kubva pekutanga paakasiwa. Alright. Mwana uyu akauya akasiwa achitori mwana mudiki chaiye. Vakangouya vakamudhampa mai vacho. Vamudhampa mai vacho vakaenda. Pakasara baba vacho, mainini vacho vaivepo. Ndobva vangogara 3 days. Ndobva vandidana mupaseji ukanzi aina ndingasvikwanise zvemwana asiri wangu. Plus honai mwana anopfeka mapamba. Ndobva tatoseka ndikandati ndokutogamuchirwa kwacho mumusha. Ndobva vaenda. Vakasara baba nemwana vari 2. Ini ndinogarawo hangu kurumu kwangu uko. Saka ndaingoona hangu zvazvongoti monitor from afar. Kusvika ndazoona kuti azviite munhu wechirume and plus he's handicapped. We had a very good relationship nakuda kwashe. Achitonditi sisi. Ndikabva ndati budi, I just feel it's not okay kuti ugare nemwana wega. But ari ega nemwana wake. Zvisiri zvekuti ndinotaura nekuti mai vake varipo kana kuti chi. No, he was a wonderful father. He cared for his daughter. Ndobva ndamuta chipotai muchindipa mwana ndichirara naye. Ndotora mwana ndichigesa ndichiita zvese, everything is fine. Ndichitobuda ndichienda naye kubasa kwangu. Pasina dambudziko, tisina kana dambudziko. Mukadzi uyu akatozoenda akanoita almost 5 months, 6 months. But those 6 months ndaigara nemwana uyu. Ndopaka developa that bond naye achinditi tete. Ende chero kuda kwashe akabva kubhawa usiku, chero aiwanzopinda panapa na 12 or na 2 am. Osvika otonoka kiri ari sei munin'ino wako, ndoti ari right, otofura door. Ndototi uya umuone pamwe anenge akarara. It was okay. After 6 months mai ava resurfaced. Saka okuda couldn't say anything. Ndobva atorwa mwana uyu, ndobva aenda kwakutama. Akangogara 2 days mvatakura mwana mvaenda kwakutama. Ndikabva ndakonana nani nakuda. Ndikati but how can you do that? Munhu has not been staying here. Ouya otitorera mwana. Oenda. Zvoti vanhu vakawanda mapurisa aindiona ndiri paroad apo. Vaitoti mwana wangu. Ndichitoti mwana wangu wauchembere chinchi bosi pandaive ndopaanga ari. Ndobva aenda kudaro. Mwana akazodzoka after 3 months. Akakuvara gumbo. Saka nekuti mwana wandaiziva, mwana wandakagara naye, I noticed it ipapo pakuuya kwemwana. Ndikatoti kuda, uri kuona kuti mwana uyu ari kulimpa. Kana kuda, iwe unotarisisa iwe. Ndikabva ndati mwana ari kukamina uyu. Ndobva angota, lucky enough, paive nemunin'ina wakuda wokuSouth Africa, neshamwari yake. Ndikati Alan, ndisandatomboti Alan ndiyakatoti mwana ari kukamina kauyu. Ndikati ari kukamina. Tese ndobva tazviona kuti mwana ari kukamina. Ndikabva ndati kuda ndokumbiro kuendesa mwana kuchipatara. Haiwa kana she's fine chinchi. But aikambaira vepa next door vakazviona. Vakanditi vaingonditi vatete kanzi naye vatete vemunhu. Ndikati dede vacho vari kunditi she's okay. Vatasiyana nazvo. I kept on monitoring mwana.
but zvichindinetsa munoziva pane zvimwe zvinhu zvokunetsa zvezvokuti you don't want to benefit anything and there's nothing to benefit, but I just save children at heart. Ndikona mwana waye zvino vadzoka futi mai vaya paita holiday pakabva paita vana vanokwana kuita 11 vaive panapa tudiki tumzera twemukadzi uyu twehama dzemukadzi uyu akanotukokorodza akaunza panapa wongo. Kadiki kacho kanonzi Niko ndobva kauya kumba uko kuseri mumba mangu ndandakatovhara dhomba asvamba ati tete ndikati chi kanzi munomboziva kuti kuziva akarohwa ndikati pai bosi kuno kuti akanzi akadonha mubhara kana Niko akarohwa namama nechihuni. Saka time yacho ndakati nditore phone yangu ndirekodi. It was late mwana anga anyarara ndofunga akazvicherechedza ndozvandaida kuita. Boss that girl is so clever. Ndobva anyarara. Ndobva ndati ndobva ndangogara zvezvoti pati kuti ndide kumuti ndite unge ndoda kuvhunza mwana makuwa ndikati it's bad. Achataura zvake umwe musi. Dho rakasiwa rikavara mazuva acho rara kuvharwa dho ireri zvazvokuti asauye mumba mangu bosi mwana uyu anoti akaita aita chero akaita problem chero akaita nzara aiuya samusi ndakasiya dho rangu risina kuvharwa iravo iri asina kuvharwa ndobva auya saka mune carpet saka ndakaona kuti ndatsvaira mumba mangu zvese carpet yangu yamuvhwa sei saka ndikabva ndatya ndobva ndati asi mapinda nyoka ndobva ndatomira padho ndobva ndatasa saka ndikabva ndaona tuzvigumwe so kubva pasi pemubhedha ndikati Caitlin ndokwanzi tete ndikati uri kuitei andikunzwa nzara ndikati buda ipapo angari pasi pemubhedha yes ndikabva ndamupa chingwa plain bread necoral water not that I didn't have drink but I had drink I had margarine, I had everything, but the last time yandakambomupa chingwa chine dovi ne drink raspberry akarohwa mwana ndakakuti chinenye yekukwata akarohwa anorohwa muromo ndobva ndangosiyana saka ndobva ndamupa ndobva adya akubuda mwana anoziva kuti ndinonyangira mbva adai soo ndobva anapasa mubva amhanya ndobva adzoka ndobva tanyarara saka zvese zvaingoitika ndichidi ndichiona ndopatikazoti tatozokonana tatova at parallel nenyaya yekuti vainetsa mwana saka mwana wangu mukomana mukuru anoti mama kusi kuna Caitlin akaona mwana achikundikana kufamba mai vacho nababa vacho vakagara achibva ati ko kuziva aitwa sei asi mamuro vakanzi anotadza kurohwa kuti anokosheka naraini aina akandikoshera nokuti pandogara panapa pamba pake mino ndobva vapindura kuti chii vatora mwana uya ndobva paita 2 weeks pakaita 2 good weeks mwana handisi kumuona but ndainzwa kuchema kuona mwana ndandisingachamuoni nekuti nangu ndagara ndongozvigarira mumba mangu kana ndichida kugara saka ndopa ndakazonzwa mai vepa next door apa unfortunately she was a tenant apa vakazoenda kuHinton ndakanzwa vachipopota vachiti imimi madha imimi munoziva ndinogona kusungisai nemapurisa vachitotaura nalandlord watokusungisai nemapurisa hamungaiti basa rekurova mwana kamwana katsvuku akani mazoira ndokamunorova zvekuti airohwa neshamu 3. Inini I'm going to say what I know and what I witnessed. Mwana uyu aiti akana achirohwa uri kubedroom kwangu unomunzwa saka pakazoitwa trick yekuti airohwa pakatotengwa karedio kakadai maiti mukanzwa full volume yaiswa kuziva ari kurohwa kune vakazoona musikana wepa next door neiyeyu maid yacho aiswa musoro mugumbezi orohwa airohwa akadai so makumbo so orohwa pasi petsoka akarohwa pasi petsoka nzisumuka ujambe ojamba zvikaenda zvingoendeka kusvika ndati this is not right saka ndakangozvigarira hangu musi wacho ndakangomuka moyo wangu I was praying then we started fasting ndimusavadha zvangu but I follow my groups then ndangokwesa kunge prayer request kune vamwe anonzi Apostle Jacob wekuharare ndibva ndati apostle ndokumbura mundibatsiro kunamata my soul is so troubled ndekamwana kamuzukuru kangu so but things are not all right panopamba panditi hapasingori right kana apostle it's okay don't worry I'll pray for you ndinotori nemessage avo kanzi okay I'll pray for you mwanangu ndobva vanamata ndibva ndatonamata mangwana ndibva ndati Lord I want you to show me the hidden things that happen in the night ndisingaoni
ndangoti kuseni maskati ese ndakasura ndakatogara ndikati ndakuda kuwacha manje maskati ndabuda newasheni yangu ndatanga kuwacha musikana uyu anga ariko ndakaona mai vacho vachiti mve ndobva musikana aburisa washeni tete murisei kana varipo tasingataudzani tese tete murisei ndiripo ndiri kutowacha ndiri kuona kuziva saka angoti achindoona chipati tete zvezve kutoti mwana aona munhu waanoziva njiva ndati mainini chi tete ndiri kurwadziwa achikambaira ndova ndatobva ndibva ndasvamba ndamusumudza ndikati kana Florence atova ne2 weeks masvamba ndamubata so ndikati chiinai kuzi ndova ndamusumudza bva atigwadara pasi mvasimuka futi mva atigwadara ndikati no Florence mwana akaitwa sei kanzi musuya uya waakarohwa namama vamurova hanzi vakamuisa sauti mbva vatanga kumudhonza gumbo rarohwa iroro iniwo ndova ndati no problem ndova ndazvinyararira zvangu ndobva ndati Florence fonera baba wako fonera dad wako izvezvi ndobva afona saka little did I know kuti mama vanga vaudziwo makuhone akawo akakaingoti kakagaragara oti akavatanga kuvatumira mafotos emwana nemabhora mumusoro atumira mainini vacho anga asingatumiri gogo achaitumira mainini vacho ozosvitsawo kuna mama ndobva vango ini ndasambotaura navo kutaura chokwachoro mukavabvunza zvese zvakaitika pamwana andobvira ndataura namama I will be very honest vanga vasitori nanhamba dzangu ndobva ndakagara panze pamama kubva vafona mai Ryan kuri sei ikoko ndikati tiri right mama aunditi uri kuri right izvezvi wakagara pawakagara ipapo polisi iri kusvika ndikati akuzodii mama wakanzi akusungisai nese mwana anofa makagara ndopa ndikati mama isitai totyawo kudzingwa pamba tatakapiwa notice saka tati chitotyawo kuti tikaripotawo kuti kune zvadai so tinodzingwa vakati kurumidza ndopakangoti baba vacho vachisvika tichinyatsowirirana kuda ndakatogara apa mwana ari pasofa apa mwana apfekedzwa naFlorence ndoandatora mwana bva ndabereka ndikati kuda ndipo zvekadhi remwana nditsvagire chiro chibhuku mva atova nechibhuku chake iye chakanyorwa kuda kwashe chakanzi kuda kwashe 23 years that was kabhuku yekudhara ndova ndatobereka mwana kuda ndibva atoti ndakatobereka bva ati putseke masuwa anenge atete wako enda natete wakoko endai chiendai ndibva tatobuda tikatobuda inini Florence nemwana mukadzi anzi akati achiuya ndobva audza kuda akati mai Ryan vaba mwana vaenda naye kuchipatara kana kuda havana kuba mwana ndindavapa vatoenda naFlorence isi tichisvika kuchipatara ndakangoto sezvo taita zvokutora mwana kuti ungonorapwa nekudzoka ndandisina kucherechedzwa kuti mwana kwese uku munhu mutsvuku saka anga ane tambo dzemagetsi airohwa kanonzika anorohwa rine cable nebroomstick anotozviziva akatomuti shama anonotora kana kuti mwana wemusikana ukamuti shama anonotora broomstick necable ndobva saka nesivo vamenoti vakangofunga semba vanditi Christine mwana akaita sei ndicho ndangoseka ndvanzi mva wamukurura hembe anga achiri nefresh unzu munzeve mese mumuhuro zvese kanzi ndoda kukusungisa unoziva mutemo sandiri kuzokusunga ndikati sekuru musadero kanzi mira vakutofundira polisi social welfare ipapo vese mva vauya mwana mva akururwa hembe ndikati nangu mungangondisunga wanguka but handina chandoza iyo shamu yake anotoiziva muridzi ndikati inangu mungangondisunga kamufunge nditoriwo loja ndogara kuseri ndikati moza zvangoitika izvi ndezvongoti ndiri loja rinongoriwo neinterest mwana uyu ndinomuda bhosi mwana uyu ndindakatanga umuchengeta saka ndosaka maona ndaita zvandaita dai ari umwe munhu ndasina hangu basa nazvo chinchinyi wati mapurisa atoya paipai uyu musikana inenyaya yekuti pamwe asati ambosungwa angoti achiona mapurisa achibatira hemahandicafs ukanzi takuto akabva apfugama vanzi mirai nditaure chokwadi chese vataura zvese ndobva tazogara kuchipatara ndobva ndagara nemwana ndobva tazonzizo x-ray kutotariswa mwana uku ane 3 fractures uku ane 2 ndobva tatogara muchipatara ndobva ndatorara muchipatara mama mbva varara usiku hwese vachifona vachiita maarrangements chinchinchi mama achibva vatota chiri ngandifondere polisi vasadi vasakutore since une mwana ndindakudini ndiri kuita maarrangements ndiri kuuya ndoda ngopesa kubasa chete ndobva ndauya
saka ndo zvakaitikawo pana kuziva ndo maziviro andinoita ini ndichigara hangu nakuziva atina mbobvira nakuda wacho ndichitogara nakuda achitanga kuita landlord wangu andina musi wandambotipfutseke kana kuti chinyi andingati there's bad blood between ini nakuda never ndingatonyebawo kana zvatotanga wapa nenyaya yemukadzi but otherwise we had a good relationship, brother and sister zvese chero vanhu vese kuroad vachitoti ende kuda hanzvadzi yako ukairega ichita mwana wouchembero kanzi amuregedzei mana azvaremi tiwane vazukuru vakawanda saka even chero pandakazoenda kukoti vanhu vese kana mapurisa aindoona iti naiwe wakazoita seko mwana iwe wakaita sei mwana ndikati akarohwa so otherwise ndo mazivira andinoziva kuti kuziva ndo makuvararika nepaakambonzi hanzi so akatemwa nebhodhoro retomato sauce achinzi anokara akarohwa muromo ukasvimba kudai nebhodhoro retomato sauce ende iyeyu musikana yangatotadza kutaura anotodziziva nyaya dzacho dzaitoitika ari munhu isu zvimwe aitozotiudza nenyaya yekuti ndenda muti Florence unoziva kuti ndinongokuendera kumapurisa kuti ndokusungisai anzai mena hangu nditaure sure but inini zvandatotaura izvi hakusi kuti ndaiudzwa nemunhu ndaizviona zvaitoitika ndichizviona inini but nenyaya yekuti unenge wachitywa kudzingwawo pamuri kugara dzimba dzoonetsa kutsvaga mutauni saka unenge uchitoti regai ndingonyarara hangu vedu weko ndodini asi kana zvazongooma nepatikazotretenwa namha wakanzi ndikutokusungisai nemapurisa ndopatikatozoti kwanyana otherwise ndofunga de mama vasina kutofona uyu mwana uyu gumbo raiora iro amare imimi maiona change mwana kuti mwana mbona kuti aritoabhizwa chokwadi kuda ngasingazvoni semaonere enyu nemafungire enyu panguva yache okay I'll be honest kuda anobuda kuseni na 7-8 abuda kudaro anosiya vana vakarara anonzi mumwe ndakatonzwa chitonzi muda kunetsere chiko vana vakarara imimi okay saka iye bosi mukadzi was so good at pretending munoziva pakauya tete vemwana wekubva kuSouth Africa mwana aigara akaiswa pachest apa achinzi baby wangu asi murume watete vake akakwanisa kuidentify akatoudza mukadzi wakakati unoziva kuti mwana uyu anoabuswa ndobva vatonetsana nemurume kanzi waona chiwo munhu akadhakwa kanzi ndinoziva zvandaona mwana anoabuswa unomutasa nezviri kuitwa nemwana uyu andobva atoti saka kuda achizodzoka manheru kuda was not a person wekuti aichairwa na8 asati asvika pamba achigara naLinda kuda aive nekamukakutya kaLinda soko yekuti ini nangu ndotaura chokwadi kakumutya kekuti nhasi ndikanonoka kusvika kumba saka aimeka sure kuti 7:30 atosvika but aiwana vana varara ende kurara kwacho vairaswa mubedroom saka kana mwana akafuga akasvika munomu pane musi uyu Ryan vachiri kuwirirana achitouya munomba kuda akasvika ndobva agara pana mamapo ndobva Ryan anga akagara pamenoti vaitaura nyaya dzechikuda mbva asvika mbati vamadhuve achiti anobata mwana so mukadzi ndobva ati saka ndiye wega mwana wawaona munomba kanzi aiwa ndichiri kumhorosa vese handiti saka Caitlin mwana uya akave so withdrawn anga akutya mukapinda munomu zvandiri kutaura chero mukazvibvunza umwe munhu mukapinda munomu Caitlin agara akadai anga asingasomudzi musoro chero zvikadini aigara akadai so wotoita zvokumuti iwe indaiti ndikamubvunza anotaura nemaziso ndomuti Linda tichitori kuchipatara pana mino paakandinetsa stereki apa ndandave nepressure yekuti mapurisa ari kundinetsa social welfare iri kundinetsa mama vari kufona madokta ari kundinetsawo saka ndakabva ndaita pressure yekuti ndakaita pressure ndobva kuziva uko ari kuchema futi anga akuita maconvulsions ndofunga nyaya yekuti mwana uyu anga asati amborapiwa ever since pain manje zvainga yakuita chinhu chandakangokwanisa papa nomwe masister 2 vakamira pacho neChristine Shwa mwana wakamuita sendikati guys imbomirai vakamira vari apa nemupurisa apa ndakangoti zvazvo ndakatoona kuti ndataura zvisirizvo ndakatotaura zviri wrong ndakatoti wona Linda uyu mwana akatora taundo ndobva afuga immediately akangofuga ndobva anyarira kuti ndobva kwanzi nemupuri naumwe sister officer maona zvaitika
iti mwana tete wake vadzokorodzi saka pandakanobata tauro so nchiti uyu Linda uyu akadhonza tauro zvezvokuramba akaribata akanyara kuti zii achita kuti kuziva kana akuchema iye zvinova ndakutonzwa voisi rake airohwa achita kuti zvekuti haufangu kuchema zvechicomrade chaizvo ndozvaaita saka kuda inini chandoziva chero akazviramba ari apa indozvinhu zvandoziva taigara nchimuudza nchiti iwo kuda unotya Lindewo kuda itya Linda 7:30 anenge ari pamba 7:30 idzodzo achisvika pamba haawoni mwana aimuona pameso apa but kuti azive kuti mwana ari kurwara musi waitwa birthday repanext door ndobva mwana atotadza kufamba akatodonha mbati gojodo Raina akasimudza mwana akati onai mwana haasi kufamba deedzai dhedhi wacho kanzi imoda kuti baba vacho vatadze kufara here ngavafare vari ikoko pazvapera zvakadaro handingati kuda anogona wakainga aizvifila but chekuita kutaura chokwadi papasina kuda aitya Linda ndocho ini ndozvandotaura neruzivo rwangu kwete rwevamwe vanhu kuda itya Linda full stop angazvirambe semunhurume achiedzawo kuve masculine but no aitya Linda aya ndatenda manzwa nhoroondo kubva kuna mairaini regai timbonzwa kune hama timbonzwa kuti wayo nyaya yekuvabvisa kwemwana zvaifamba sei sekunzwa kwavakaita semaziviro avanoita vanzvadzi makadini tiripo makadizvi nyaya yekushungurudzwa kwemwana yakasvika kwamuri sei yakasvika tete ndo vakandifonera vari South vakati Koni enda kuchekuti izvezvi kwaitika emergency I think ma9 manheru takati kuemergency aitika ndeyei bhosi ndaizoti kwakuna kuda kwakune mwana wavo nemukadzi wacho iye zvikanzi enda vachitochema vachitotadza kunyatsotaura kucommunicata nini ndopa ndikati manje izvezvi handikwanise kuenda asi regai ndimukire mangwana makuseni ndobva ndauya panapa makuseni ndobva ndasvika mwana wangu yanga aripo mukomana munomu ndobva ndati vatamhurisana makadi tirai ndobva ndati mwana ari kupi kuziva zvikanzi aenda kuhospital ndakati aenda unoitei zvikanzi ane musikanzwa uyu akadonha achienda kutoilet anzwa kusina magetsi saka akadonha pafloor ndobva akwara saka plus ane musikanzwa anoyema saka amai vatogara navo ndo vakabva vatirika ndende nemwana vakuda kuti ngemukadzi wangu ini ndiye abuse chi mwana ndakati kwewewo sei watanga kutaura zvisizvozvo nini handisati ndataura nezvemukadzi wako ndiri ngovhunza zvemwana chete ndobva ndamuti ende I hope chokwadi chauri kundiudza kuti mwana akadonha bhosi ndakanoona mavange emwana newewo ndiri kusaenda kusungisa ndobva ndaenda pachekuti hospital bva ndasvika mukoma Robert mwana yanga asingatarisiki ndakati ndichipinda inini mumwe nesi akabva atofonera mapurisa achifunga kuti ndina mai vemwana vachida kuti ndisungwe ko mwana chicha ane mavanga kumusana uku akarohwa apa makumbo ese anga asingatotarisiki ende mwana yanga asingandizivi saka achitotanga ndona akabva tangotosheka kuratidza kutya kwekuti anga kutongotya munhu wese ndobva ndabhoikana ndobva ndabuda bva ndendo mapurisa bva ndasvika mapurisa ndakati ndoda kuona mukuru wemapurisa wacho ndakatosvika ndichindokumbiri kuona officer in charge zvikanzi avapo vabuda bva ndati zvikanzi mukudei ndati ndine kesi yemwana yakauya panapa yemwana akarohwa saka ndoda kunoti yasei ndozoti yasei ndobva azopinda aita kesi yemwana zvikanzi ini ndandakakusiya ndakataura kumba kwachinoti akangouya kana kuti vakamuona munobva mamubata motifonera ndowo statement raakandiudza mukadzi officer iye ndakati kubata munhu inini handimukona hasha dzandasvika ndinadzo panapa ndakamubata ndikurwa nemunhu iye muchandisunga futi saka muri kuredza kuda kurevei kana muchiti nini titsvage munhu isusu kana tamuwana tozokufonerai ndobva wepanext door watikaenda naye ndobva ati pane pamasowe paanomboenga ari achienda saka amushuwa aripo ipapo svika ndobva mubvutani kwati manje mota yabuda manje mota hapana tati manje nanhasi kubuda munhu ina kana tatombonzwa information yekuti mukadzi iye atombori pamapostori pamasowe ngatisvike ipapo ndopa vakazotsvaga mota yemapurisa ndobva yauya ndobva wabuda ndobva vaenda ndobva vamushaya ndobva ndati saka ndobva zvanzi ndobva yanetsanetsa ndakati ko madi mambobata wangu mwana wacho because mukadzi nemurume kauyu ende vari kutokommunicata kana asvika achindinyepera kuti mwana akadonha meaning ari kuchiziyana nemukadzi wake
zvikanzi tisunge baba wacho nabhozi havana mhosva tichivasunga nemhosva ipi ndobva ndanisana navo futi ndikati manje muna handibudi tikabva kumanheru ndikati muno mandisi kubuda musina musungo mubatei kiyana mubatei mutaure kuti iye ataure kuti mukadzi wake ari kupi ndobva vauya ndobva vamubata ndobva vamutorera foni murume ndobva vamuredha panapa ndobva vamutorera foni achitokomuniketa nemukadzi wake kuti shamwari muninga mama wangu auya nedzungu uya saka iwo uchitombomireko ndini ndine dzungu saka achitombomireko kosauye kusvika vaenda but vanenge vauya nebhegi vanenge vari kurara ndovanzi mukadzi wako ari kupi haana kutaura handisi kuzoti ari kupi mukadzi ari kupi anga asingatauri kuti mukadzi ari kupi saka ina ndikati kuno ndikari kwarara ndobva ndaenda ndichihopa kuti mapurisa achiitawo action kuti vabate mwana ari kuhospital ndobva ndaenda mande yachona ndikafonda zvanzi apiwa community service abva abuda apiwa community service abuda ndikati no it's okay ndobva saka nyaya iyi takaisa kumasocial media platforms akati wandei saka vanhu vanga vakuti vachindifonera imi munhu wamuri kutsvaga ndakwira neye bhazi but aburikira pamadziva polisi asi anga achitonga anga achifona so anga achingoita zvirisikiri fonerai madziva polisi indofonera tete kuno kubhosa wangu vavo tete munhu uyu udzai ofisa ruta nekese mwana kuti munhu ari kunzi abatwa kumadziva polisi tete voti ndavafonera vangotoreti ndobva marimwe suru ndobva ndafonerwa futi zvikanzi ari pakutama munhu yakandifonera manje akandifonera neprivate number akati pane kesi yandaona pafacebook but ndaona nhamba dzenyu mimi mukadzi uya anotogara opposite papolice station saka muri kuti muri kumutsvaga kupi ndatosiyana naye manje so ndandinaye munhu iyeye ina handisi kukwanisa kuti nditaure nemi bhosi ndiri very close naye but zvaakaita hatisi kutolerita nonsense idzodzo bva ndafonera futi tete ndikati imi tete munhu ari kunzi ari kumadziva panonzi kwakutama ari kutogara one opposite papolice station yacho iyoyo tete ndobva wazoti ndazovafonera ndobva hanzi mapurisa kwakutama aenda but hanzi anga asina picture saka vatopisana naye saka inini ndobva nesuro manheru tine akandifonera futi akati no ena unopiwa tsamba ikuratidza kuti vanava ikesi zveshuwa yakapinda mukoti kesi yake nomapurisa ndobva ndauya ndobva ndapiwa tsamba iyo bva ndadzokera nayo central wapiwa kunoku chekuti kunoku bva ndadzokera nayo pavazonzwa yakutaurwa paredhiyo ndopavasitangoti hasha dzekuti makuendeserei kwese ikoko iyo nyaya yange iri mukati memaoko emapurisa but hapana mukati memaoko emapurisa rainawo ndikatomufonera nhamba idzodzo dzemukadzi iye anodai asi vari kuti vari kumutsvaga vari kumushaya but ari kudaira nhamba anotozokata bhosi anenge atonzwa kuti either anenge aziva kana kuti anenge atoziva kuti ndo vanhu vari kunditsvaga vaivai makatomufonera izvizvi ndobva patikamboenda futi pakoti papane vanhu pawakati mwana bhosi mwana ari kutora attention nevanhu aitora attention yake vanhu vakawandisa nenyaya yemabhandiji anga anawo saka vamwe baba ndobvaoyo vakati manje munhu wenyu yei anoita zvemusangano otherwise dai anga asingaiti zvemusangano ndaikubatsirai okay ndo statement randakapiwa nemwe murume so tiri pakoti futi apa saka anyaita zvemusangano zvakanyaita sei aina ndisivi ndiari kutonga nyika ndiye mukuru wepati anyaita zvakanyaita sei zvemusangano zvachona ndezvipe bhosi vakatouya patatiri baba ivavo vakati manje munhu anoita zvemusangano otherwise dai anga asingaiti zvemusangano ndaikubatsirai handiti hama yenyu yanga yahama yenyu kabhozi yanga kugara nemwana saka iwo ndingatotidzwa zvemusangano zvacho zvaanoita ndezvipiti tinezoti murume wacho ndofunga ndiye anotonyatsosiziva kuti ambori nechigaro chipi chemusangano chekuti anoita mhosva yakadaro ende dai anga asina mhosva dai anga asirutizi bhozi nini ndichiburuka musi wandazoya makuseni ndichiburuka apa matext messages achona akatoti iwe pane munhu asvika pamba ipapo akapfeka jean reblack netisheti yewhite ndiani murume wachona ndopa akazoti ndima hama yei manje vane dzungu chitogare kokosauya saendosando kuti ngatimboenda pakarekta yehama yenyu chaimutadza kuona kuti mwana ari kuyabviswa ndechipi 2 nezvauri kutaurayo kuti pawakauya vaitokomuniketa kuti usauye mama vaya vane dzungu vauya tiri kuti iri munhu aiziva kuti mwana aibviswa zvazvinoita ndiri mukadziwo futi andofunga akaona imba inoyo akati aona freelance akaita zvaakaita kune mwana wangu iye because ndichipinda muno handiorara muno kai ndakapinda mubedroom airara mubedroom mukoma Robert mamune magaba anga akazara zvichuma mhenoti zvii zvinhu zvaive skeri zvimumba ndobva tete vanditi ndichibva utonditorerawo mapepa emba yangu imomo anga ari mukati memabheka ake
ndoma makaiswa bepa rinenge rine ranga rine I think rekucancel rinenge rine price yemba zvese zvemadocuments ese emba kutodzwa kuti mwamusi wakati vakasenderana papi ranga riri pakati pemabhethi ake musikana mukadzi mubedroom saka ndofunga anga atoona but still ndikuenda pakuti chaita kuti hama yenyu isaona kuti mwana wake ari kuabuswa nemudzimai wake akadyiswa ndofunga kuti ane zvaakatopiwa chete bcause hakuna munhu arinomahwe wekuti ndine vana keni murume wangu apinde everyday ane musi waanosvika vanhu varara of course yes but not everyday ende ivo vakatonzwa izwi rababa wacho anomuka ina handivarambidzwi kuenda pana baba wavo vana vake iropa rake harisi ropa rangu saka ane zvaakatoita mukadzi wezvo kuti aitoda kuti atake rid of amen kuti both of them or handizivi ende since tete wangu wasipo wangu vari south for a long time akabva atoononge hapana because wepanext wachono aimurova achiti panapa hanzi ndepamandava hanzi ndepani ameno mutupo wake wachona hanzi ndepamagumbo panapa ndepamagumbo panapa handitiro zvisina basa achirova mwana magumbo wachina ndiwo mutupo wachina isusu wedu ndichiyera usi magumbo sekutaura kwaita mwana wako kuti mama vedzungu nedzungu renyu amai makambobvunza here mwana kuti iwe wai wanyaputirwa zvakaita kuti mwana wako ona handinezi mwana ari muchipatara yaimona kuti ona naye mwana wako tasa zvakaita izvo akasvika paextend iyari wanga usingazvioni here everyday ndakamubvunza but akanditi mama handisi kuda kupara ngozi saka handisi kukwanisa kuramba ndichinjana mashoko nemi ndo mashoko akandiudza iwoyo bcause zvishuwa musi wena handine hasha ini ndandinadzo zvishuwa nezvandandaona zvazvakaitwa mwana ndandinadzo akati mama ndipopota henyu asi handisi kuda kuti ndipare ngozi ndichinjane mashoko nemi saka izvi zvari kuririra sei nemwana wake hauzozivi kuti zvabuda here zvaakadyiswa zvacho saka since ari parani handitozive handisi kuda kuti nditaure mukoma Robert kuti mushonga uriko but I think uriko because munhu pakutama ari kugara opposite papolice station munhu ari pawanted unotofandwa neimwe nhamba itori private neimwe yachina futi ndandatokangana pane imwe tori mufoni mangu maconversation ese wayo ndakatomachengeta achiti imi mukadzi uyu teti naye kubhawo mukuti mukutsvaga munhu kupi kwenu kubhawo kwakutama pakutama apa muri kuti chikwe mimi endai pahospital mutsvage munhu anonzi Ningi makasvikobata munhu ende achakudzai kuna Linda arimo mufoni but izvezvi kuti ndiende pachegutu vanogona kusvika usikuti hadina mota yekuti tiende kwakutama saka ezvinezvi mapurisa vati vakuita sei sezvo vambofona papi vachiti vari kuti vati hanzi tichakufonirai vangondiyenya vakati tichakufonirai kana pane anything chatinenge tanzwa saka handisi kuzoti ndomerera kufonerwa kusvika rini kuti ndizonyatsonzwisisa kuti justice yemwana yoseva right mazvinzwira mafambisirwo ari kuitirwa nyaya yaLinda chikumbiro chemhuri ine ndechekuti aiwa Linda ngaabatwe hazvinei kuti anoita zvemusangano ameno zvemusangano zviri kungotaurwa izvi ende musangano upi ameno kuti ndeupi asi chichemo chavo vari kuti aiwa munhu paari kuwanikwa ari pari kuzikanwa hanzi anotogara padhuze nezeta raPezvimba kubhawa anowanikwa zvakare achitotandara achinwa kana paine vanoziva kwavari nhamba dzehama ndo dziri kubuda pascreen nhamba dzemapurisa ndofunga dzinogara dzichiwanikwa pese pese zivisai mapurisa timbonzwa kuti zvinofamba sei regai timbonzwawo zviviri kana zvitatu tinzwa kuti vaiona vakidzani kana kuti vari kupfuura kana kuti vashanya mwana achiabuswa vaiona chivanzvadzi imimi nyaya yemwana haisi secret inyaya inotozikanwa pano pamusha inyaya yakutozikanwa nevavakidzani inyaya yato kumapurisa inyaya yaLinda Linda kaviri kana katatu kamunoziva aichengeta mwana zvakaita sei
inini ndongozviita unge ndozviti ndiri mainini vepana vakoma wangu is a long friend. Saka ndakanzwa ndoshandira kunze kwenyika. Pandanzwa kunzi baba wepanapa vakashaya. Saka ndandauyazobato maoko ndichitengesa zvinhu zvangu. Popa ndakasvika ndichiona. Saka ndakaona kune tuvana turi less than 5 years. Twanga twakawanda mumba muno. Almost 5 to 6. Saka ndakabvunza kuti how do you manage kucontrola vana vakadai? Akati ndinozvigona. Sekuziva kuti vakoma vangu vaimboita zvecrash. Pandati asi muda kutanga zvecrash here anga singandipindure zvakanaka. Saka pandaifamba muzoti pavana unongo singazivi kuti vana vakamira sei. Iye mwana uyu ndaingomuona bandani singazivi kuti akamira kuhejuku. Vamwe vana asingaradzi kufara but pese pandaisvika ndaibvunza kuti kosei mwana uyu ari pake ega. Sei mwana uyu akamira dai pamwe akamomoterwa nenhunzi obva anditi vane musikana. Saka ndazoti muri kumusiya zvanzi mwana wemusikana mandati ko musikana anodi kuti asati enda unotengesa osiya ageza mwana wake. Saka munhu anga asingandidaire zvakanaka. Kozoita dzimwe nguva ndaigonoti ndichiuya masikati ndonzwa mumba mune volume muchiridzwa music vana vari mulaini kubuda mubedroom. Saka inini semunhuwo zvangu ndichiri munyowani ndisinganyatsoona kuti mwana yakamira sei vana vakamira sei. Asi andikangoti mwana wane aiabuswa ndongoti pavana vese vandaiona because ndakazombosvika kugara nguva yakareba mumba munomu ndikati hakuna vana vakagara pasi vane that age vanogona kuve nedisciplinary yekuti vanogona kugara vachidya zvakanaka. But mwana uyu aizoti pakudya I remember ndichigadzirisa plate achitadza vaidya rice achitadza kusumudza rice achirasa vachitoti sapandikamukadiki kwaari ndichitomudzidzisa ndamugadzirisa mana muchichidya nemaoko uno uri kukundwa nemudiki but ndaingoona hangu kuti tongoti vana vese vanga vasina kugara zvakanaka asi nandisingazozivi kuti sapakazobuda nyaya ndipo pandakazogona kuidentify kuti but kamwana kandaigara ndichiti pese pandauya ndinongotaura nezvekamwanaka ndongotaura nezvekamwanaka ndo mazivira angu. Asi ndambobvunzo semadzimai ndizvozvo zvakaoma sei kana zvinyore sei kugamuchira mwana wemumwe mudzimai kana wauya pana baba vari kugara vachinzi single parent? Inini ndinoipindo ndakadaiwo noti ndo makuriro angu andakaitawo ndakakura ndichigara nastep mother. Ndazviona. Saka zvinhu zvinorwadza ende ndinoadvisa vakadzi vakawanda kuti kana tichida kupinda muanother relationship vakadzi hatitarise kuti kwatuda kuenda kumurume ane mhuri yake akamira sei tinotarisa wealth kuti neniwo kwandiri kuendawo ndezvipi zvandinoda. Saka varume munongoyeverwa munofadzwa kunge sezvinoita mwana kuti wamupa sweet haaneni nazvo kuti uchada kuzomurova ndo zvamakafanana kuti imimi so long magara zvakanaka munokanganwa kutarisa because I remember ndichibvunza kuda kwandiri anondirespect handidi kunyepa anonditi mama. Saka ndakamuona ndikati kokuda iwe waiti zvinhu zvanga usingazvizive sei but mother ndandisingazvizivi ndikamuti waizviziva ko inini ndakangouya in a short period pane mwoyo wangu pane zvandainotisa ndaibvunza zvekuti ko iwewe waigara panoza kuda akadzikisa yeti maziso bvapo kuta mansodzi but ngatichinje inyaya ndokusika kwatakazoita akati ndandisingazviziva but ndinoona kuti sevanhu vechirume vanopa trust kuvakadzi kuti anenge achiona kuti mumai ndo vamumba vari kumhanya zvese saka ndo vari kugona kuchengeta mwana zvese ndinotoona zvese zvatiri kutauraka sezvayanga ati haazviziveka zveshuwa pamwe hapana chaigona unge achiona achiziva nokuti anga akapa trust kuti ndaane mudzimai. Saka inini ndichingopawo yambiro kune madzimai kuti vana whether kuti tisu tamubereka kana kuti hatisiri tamubereka mwana ndewemunhu wese. Saka ngatingobataiwo vana zvakanaka tisazosvika pakadai pakuti mwana anozopedzisira akuvara adi ende chandonyanyotenda ndeyambuya vachina vakazodzoko kubva kubasa kuti vachipedzesa nyaya. Ndiri kuti nini ndakaona mudzimai achinzi single mother aine mwana kana vana vake
ndinovagamuchira ndigona kuvachengeta ndizvozvo imimi mukaona Robert achinzi single parent single father ane vana mwake 1 kana 2 sei musingazokwanisa kuchengeta vana vemurume nekuti kana wakatogara pasi kana nemastreet kids anokudza kuti ndakadzingwa nastep mother kana ndakatiza step mother ndairohwa nastep mother it's very rare kunzwa kuti ndakadzingwa nastep father macases iwayo ariko but very isolated chinokunetsai imi semadzimai ichi chinotinetsa isusu semadzimai pachedu vakadzi hatigoni kurwirana mhosva dzedu pachedu vakadzi hatigoni handi zvinoitsi umwe inonzi kutsva kwendebvu varume munodzimurana kuti munorwirana vakadzi hatigoni kurwirana saka zvatisingagoni kurwirana zvinotirwadza kuti ndingachengete mwana umwe mukadzi aripo kana ari mwanasikana kana akuzoroorwa mai ndovanorespektwa ini mainini ndakanganwa saka mwoyo yedu vanhukadzi ndo zvatiri kuti wese akachengetwa nastep mother ane history to say it out kuvanhu saka ndo zvatingori mwoyo yedu ma 1 2 3 vakadzi vaonoonawo kuti ndizvo vanenge vapindwa nedenga mumwoyo mawo asi vakadzi ndizvo zvatiri but kazhinji ndongoda kuti vanhu vechirume vakaona ndo zvavareka zviri nani kuti vatsvage mamedi aripo kuti vavabetsere nezvimwe zvinhu imimi moita chip in kumonita mega pachenyu kuti imba yangu yakamira sei kuti musazosvika pakuchema panhu pakadai tazoona ndikakuwanzira mibvunzo ndatatobvunza kuti zvino uyu mwana akazosiyiwa namai ake akadhambwa takutaura pachirungu ndizvozvo handiti zvakare ava ndomboti step mother vakavabvisa mwana ko ava amai kana nanhasi avaziva kuti mwana wavo upenyu hwakamira sei ipapo mavhunza mubvunzo wakanaka nokuti mai vavo ndakaita rombo rakanaka kuti ndakagona kuvaona but takazobva takusanyatsowirirana nemibvunzo yandakavathrowa ndikati amai tingamanye kuti step mother atadza asi nemiwo mai vekubereka ndimakatadza mwana wayo is less 5 years toda kutaura panhau yekwasho yabatwa nemwana kwasho haiite kuti mwana anzi ane 3 months haasi kudya bva yabata kwasho chinhu chelong term chinouta pagore saka imi mwoyo wenyu zvanzi ndandakasiyira mwana baba ndikati munhu wemurume zvaari asi kusiyira mwana saka imimi mai ndimi muri wrong tisati tamhanya tinoda kuzoblama kuti step mother but imimi mai ndimi muri wrong saka chinhu chandinongoadvhicewo vakadzi vakawanda vari koko vakasiyiwa chero vari kushungurudzwa chero vari kudi mira nemwana wako inanorara mubridge une mwana wako ngaite kwasho iwe mai uri wakamutora unaye izvekusiyirana baba izvi tanga watarisa baba wacho kuti vakamira sei unotanga watarisawo kwaurikona kungatirari kana ndazonzwa gogo wacho ndinobva wasonyura murudo ubva wakanganwa zvese zvinoitika chinhu chandinongoadvhisa ndechekuti panhu pese hatingoti ana amai ngatisarelaxei kana tine mhuri even baba naamai chaivo chomuziva kuti pana umwe amai chaivo vanongoabhuza vana futi mukati imomo saka kana uri baba futi vanobhuza vana exactly saka chandinongoadvhisa ndechekuti kana tiri mumhuri ngatisarelaxei ngatingomirayo tioneke sevabereki ndo zvandingataura aiwa ndatenda aiwa maita basa sekunzwa kwamaita panyaya yekuabhuswa kwemwana ane 3 years iye zvinezvi tava kutaura nagogo Paradzai timbonzwa kuti nyaya yekushungurudzwa kwemuzukuru wavo yakasvika sei uyewo zvakare ivo sagogo ndeapi matanho avakatora gogo Paradzai makadi zvenyu ndiripo svangu makadiwo ndimi muri kuchengeta muzukuru ya ndakuchengeta ndanga ndisipo ndisipo handiti makamutora rini muzukuru svondo rino iri rari rechi3 ndadzoka ndakanzwa nyaya yekushungurudzwa kwemwana end of June ndobva ndafonera baba wacho nevakati mwana ari right ndobva ndafonera step mother vacho vakati mwana ari right apo vaitogara naye baba nemwana vanga vachigara naye nemdzimai so baba vanobuda makuseni kuma6 vanoita zvekugadzira matime town voenda vodzoka manheru kana vatokasira kuma8 or late it depends kuti vari kuwana makastoma zvikadi so baba vanonzi vakauya vanga vasisachabvumidzwa kubhonda nemwana wavo
I think knowing kuti mwana akakuvara baba vanozoona kukuvara kwemwana ndomanzwisisirwa andakaita. Saka pane akazofona akazoisa message anonymously kumwana wangu, mwana wangu last born yangu, zvikanzi kana makuuya kuno muuye nemaclashes. Mwana haasi kufamba, ane 2 weeks asingafambi. Vakati kana uchiti ndiuye nemaclashes, mwana wandiri kuziva ari kumba ndikuziva. Maclashes emwana ane 3 years iri, zvikanzi makumbo ese akatokuvara. Mwana akatozvimba makumbo, akatozvimba nemaoko. Ari kutosimudzwa kuenda kutoilet kana kutorohwa kunzi uri kuzviitisa sumuka uende kutoilet. So uyu mwana ndobva ati mama ndo message yandaona asi ndanzi ndisakuudzei. Ndikati azvidaro. Ndobva ndaisa message kune watiri kuti tanga taakuti muroora handimuzive kana izvozvi ndikasangana naye murodhi handimuzivi. Munhu akasara achiuya pamba pangu endisika. Ndikati mwana akadii, pavatoti mwana ari right. Ini ndatonzwa kudhara. Ndobva ndati ndipeiwo namba dzamai Raeni. Mai Raeni anova mwanasikana wangu Christine, ane time achigara pano pamba. Anoshandisa imwe spare muloja wangu. Ndikati ndipe namba dzake, zvikanzi handina. Pandani ndipe namba dzake ati handina. Abva atotanga kuisa complain, haadi kuita duty, hatsvaire yard, hasuke toilet. Ngati no, ndiri kuda namba dzake. Izvozvi magetsi ari kubvira, story dzakutongowanda, tiri kuda mari yekunotenga tambo yemagetsi. Ndobva ndabvunza kuti tambo iri kubvira ndeipi, ndobva ataura kuti inobva kuPuichwell. Ndikati property yese sakai muri kuitenga pakai. Anyway, chindipa namba dzake nditaure naye akupei mari because mwedzi watopera, muende munotenga tambo. Musi wachona iwoyo ndo wandakabva ndati kumwana wangu musikana anonzi Ruvimbo kana Haiti Hazel, ndipo namba nditsvagirawo namba dzamai Raeni, andiunotaura naRaeni. Zvikanzi ndinadzo, mirai ndikupei. Ndokupiwa namba dzamai Raeni. Handina kubvunza mari yerendi. Ndakati namai Raeni, mwana akadii? Zvikanzi aripo zvake. Ndikati ari kufamba here? Zvikanzi rega ndimutarise. Zviya zvekutya. Ndobva ndamuti mai Raeni, tarisa mwana. Ndobva ati mwana haasi kunyatsogona kufamba. I think kutaura kokurerutsa kuya. Ndafonera shamwari yangu inonzi Mai Chimangano. Ndobva ndati ndiri kukumbirawo ndiendeserewo nyaya yekugirl child. Muzukuru wangu ari kunzi ane 2 weeks asingafambi. Vanhu vari kumba vandiri kutaura navo vese vari kutsenga mukanwa. Saka inini I want justice. And ndiri kuda life yemuzukuru wangu. Mari muenzi anosvika achipfuura but upenyu hautengwe. Zvikanzi no, mira nditofona. Ndobva vatofona kugirl child. Vafona ndopakabva paita sei? Pakabva pavegirl child vafonera social welfare nepolice. Ndobva atondiudza akati vati manje vari kutosvika pamba. Ndobva ndafonera mai Raeni. Mai Raeni enda nemwana weclinic. Nezuro ndakambotaura nani, I don't know, handichataura mazita. Private hospital. Ndikati handisi kuda private hospital. Ndiri kuda government hospital. Nokuti nyaya yemwana uyu ndoda kuti igadziriswe. Manje ndikaenda kuningi vanhu vanosungwa. Ndikati iwewe uri kuda kuenda nemwana kuchipatara here kana kuti haudi? Zvikanzi ndiri kutya kutukwa. Ndikazotora mwana uyu ndirotukwa because mwana uyu anga akusiiwa ari 1 munomba, akakirwa door. Musikana achinzi enda unotengesa bhutsu, amai vachiendawo kwavanoenda, I don't know kuti vanenge vachienda kupi, baba vanenge vari kubasa. Utu tumwe tumbururira ndofunga muri kuona imba yangu masvibiro yakaita. Anga akumba tuvana tumuzera utu 2 years, 1 year, 8 months. Chichito twakazara muno twema neighbors uko achiti akatenga imba kuno kuChegutu. Imba yangu ndo yanga chiti imba yake. Saka zvadaro izvo avo vaisara vari free vachitamba panze, uyaikirwa munombo. So zvadaro izvo maneighbors vari kuti rimwe zuva vepapa pavakatomwana achijambiswa achinzi mira hauzi chirema iwe, achirohwa baba wako ndo vakaremara. Mwana wangu inini is handicapped. Ndofunga mukatedza history dzema Olympics munogona kumuwana. Aitomboitawo zvema Olympics anonzi kuda kwaSheparadzai. Akatomhanya akatoita medals akawanda.
achimhanyira nyaya yesponsorship ndo yakamugarisa pasi because inini handikwanisawo kuita sei kuti ndimusponse saka mwana mudiki ka but akuziva kutukwa neurema hwababa vako chichi zvese izvozvo zvinenge zvichipinda mupfungwa dzake saka zvadaro izvozvo ndakazoti mai Ryan polisi iri kutosvika ipapo within 15 minutes ukawanikwa usati waenda nemwana wako kuhospital indaudza mapurisa kuti whoever ari pamba ipapo ngaasungwe munhu wese ari pamba ipapo ngaasungwe nokuti mese muri kuwirirana nezviri kuitwa pamwana akati aiwa mama ina handisi kuwirirana nazvo ndanichitya kutukwa ndopakabereka mwana ndokumhanya haana kana kuita 5 minutes asvika uko polisi yakasvika pano ikamushaya ikateera kuhospital vakanowana mwana achiatendwa madoctors akamaatenda anonzi 3 vachibatsirana kuasesa kuti apa mwana akabviswa plaster Monday ndakaenda naye Monday ndakadzoka naye asingafambi ndine walking ring iri mumba asvika naye mai Ryan anti madoctors akati chii in terms of condition yakanga ine mwana kuzosvika vakumuti takuisa plaster vakati 1 gumbo ndandichatotaura nezvaro gumbo iroro up to now chero akasimuka kufamba saizvozvi nhasi amuka ine fever haasi kufamba but yesterday aifamba akangoita ka hotboard haachafamba angoti anofamba but one leg rinenge richizvoviwa harisi kusimuka gumbo iroro kufizio vakati ndinodzoka naye after 2 weeks because paakangosunungurwa maningi maplaster haana kugona kufamba ikoko ndakatoya ndikaita 2 days ndichimudzidzisa kufamba akatanga kufamba ndakufamba anotofara kana akufamba but akangoita kafiva chete atogara achafambi saka ndikuona sokuti gumbo iroro rinenge riri kupera simba harina kunyatsoita zvakanaka I don't know panichadzokera so uyu mwana uyu manje zvadaro izvo zvemai Ryan vaenda uko vari kuti kuri kunzi kune gumbo ranga rakabhenda ndosaka ndichida foni ndaida kutaura ndichikuratidzai zvese tinozotumirana kana gumbo iri riri kunzi rakarohwa last year mwana uyu akauya akaramwa last year namai vake aine 1 year 6 months right now ane 3 years uyu mukadzi uyu anobva kwazvimba imba yake iri kunzi from the kana uchibva kupolice uchienda kumba kwapresident's house in number 3 from the president's house uchienda kupolice saka ari kunzi vakauya naye vachitanza akawirwa nebhara ndikati endai nemwana kuclinic zvikanzi akangominyuka ini ndandisingaudzi kuti ndepapa ndiani aitaura kuti akawirwa nebhara mainini vacho ndikati endai nemwana kuclinic zvikanzi anodislocate apa tari tasanudza tasunga bhandeji haakudi akufamba and yet ndepanapa mwana wake ndiye ari kunzi akauya pana akati mwana haana kuwirwa nebhara akarohwa nehuni namama apa nehuni saka pakurohwa kwaakaitwa nehuni gumbo rakabhenda iri muchaona ma-x-ray yacho rakatobhenda kudai saka I think zvakatora time semunhu anga akufamba ende nekukura mwana anga achireba rigumbo richisara because rakabhenda harichisina mukana wekunyatsoreba pamwe chete nerimwe saka pavakazoenda vachimutarisa vakanotisa kuti rimwe gumbo iri idzva rachona rine 3 fractures iri rachona rekudhara iri rine 2 fractures ende rekudhara rachona iroro ruoko rwanga rwakazvimba kudai ndichakuratidzai x-ray yeruoko rwachona ndichibva kusouth paita kunge pane bhonzo rakamira kana kuti nditi itsinga I don't know saka ndaingopota ndichingoitawo cold compress ndichidai asi rwanga rwaserera musi watakazoenda kux-ray papasisina chinhu chiya chakazvimba chacha and iye akaramba kutorwa x-ray ruoko rwaro akangotorwa makumbo chete but now kusimudza zvinhu zvake kubata chinhu anobata haachisina pain paruoko rwaro makumbo rakakuvadzwa iye zvinezvi ndo rachona riri kumunetsa iye ari kuti riri kurwadza apa saka ukabata kuchitorwadziwa apa anoti ukasvika apa ndo paanoti zvezve zvekuratidza kuti wabata pane pain ukasvika panapa anongoti pese pari kurwadza but ukanyatsobata kudai so unyatsoona kuti haasi kurwadziwa but pari kurwadza ndepapa
saka handisi kuziva kuti apa pavakaita ma-x-rays apa pachona apa ina handina kuona pachibuda. Saka ndaifunga kuti ndikaenda naye kuhospital ndokumbira futi another x-ray yepapa nokuti pane vari kunzi vakatama vaigara apa. Vaiona achirohwa, anorohwa pasi petsoka onzi jamba kana kumurova mupimbire ishi. Saka ndikufunga kuti zvakaafekta. Iyi ndo shamu yacho ishi yairoveswa mwana, zvimwe muchaudzwa nemusikana. Mukatarisa nzeve yake yakakwatuka kwesoko, ane malines kunoko. Iye akandiratidza tambo yaakanhonga panzapa inenge charger. Akati gogo ona shamu. Ndikati ishamu here ichaja zvikanzi shamu ulova inini apa. Ndichakuratidza izviri fresh zvironda zvachona zvinezvi munogona kuzomutarisa zvenyu zvakaoma but zvakatodzika zvironda izvo zvenyu. Ndobva ndatomubvunza zvikanzi iye ndiye akatondisendera message zvikanzi mama sorry henyu nemakuhwa muri kunzwa mwana akatotanga kurwara mangwana acho ndataura nemisa nezuro. Ndikati ukagodii kuendesa mwana kuchipatara? Zvikanzi ndakaenda kukadoma kuti ndotsvaga mari yekuti ndiendese mwana kuchipatara, ndikaona mwana atorwa aendwa naye kuchipatara. Now she is lying kuti ndiye akabhadhara mari yemabandages. And yet inini mari yerent mairayeni vanga vatopa baba wacho. Zvavanyoererwa mari ndikati torai mari pamari yangu yerent mutengere mwana zvinhu. Ndirikunzwa futi mairayeni vari kuti munin'ina wangu wekuHarare akazotumira mari yekutenga futi mabandages. Uyu shamwari yangu iri uko yaitumirawo futi mari. Asi iye kwandiri akati ndatora mari yangu ndikabhadhara mabandages. Of which zvese izvozvo ndezvekunyepa. Last year hana kumuendesa kuhospital. This year wachona ndiye waazonotenga mabandage. Asiya mwana mumba waanga achikyira everyday. Uyu musikana ari kuti first day ndairandutsira kuti musadaro mwana Florence. And then vanga vakukiya door womuvhara anzwa dongorera nepamagomo pawindow. Mwana anenge akarepwa musoro negumbezi achirohwa nebroomstick kumakumboko, musoro wakavharwa, radio yoitwa full blast. Next door akamboti tiri kuenda kupolisi kuti asachinzwa manje kuti chii chiri kuitika. Ani muri kuzviona. Saka inini hangu ndakandati regai ndende ndinotsvagawo basa kuSouth Africa ndiwanewo kusimudzira musha wangu izitizi muri kungoona kuti pamba pacho apasati panyatsovakwa, apasati papera, baba vakafa. Saka ndichiri kuvavarirawo kuti zvinhu zviite zvibatane. Handi muri kuzviona. But ndakaona kuti mari muenza anosvika achidarika. Ndikaluza upenyu hwemwana uyu handina kumwe kwandingauwane futi. Saka ndakatosiya ndikadzoka kuti ndakatotanga ndatumira mwana wangu. Ndikati since ndamirira pay yangu iwe chimhanya kumba unoona mwana. Akauya mwana wangu musikana vakaenda naye vakasvika iswa Beslab chete. Second for 2 weeks kuzoiswa plaster akange apo manje. Pakaiswa hard plaster akange apo ndiye anga kuenda nemwana kuchipatara. Vachiperekedzana namai Ryan. But ndakatokumbira kuti mai Ryan, it's either you choose kuenda kupolisi, kujeri, kana kuti you choose kundichengeterawo mwana. Not nokuti ndinoda kuchengeterwa mwana, but to save her life panguva diki iyoyi. Saka mapurisa atera ku hospital vasikuona situation yemwana ndezvipi zvavakazoita because already kuripota kwamanga maita ku child line nemasteps akazotorwa yanga yato police case vakaita sei ipapo? Ina ndide kunyepa mapurisa ndiri kunetsana nawo. Ndikakuradza message ari mufoni mangu. Ndakatofonera dispo akati handipo. Ndibva vandipawo kuna mumwewo superintendent. Superintendent yoyo andofunga ndakangodhila naye 2 days. Funga pamwe wakaona kuti ndiri kunetswa. Ndobva vandipawo kuna mumwewo inspector. Inspector iyeye ndakaramba ndichinetsana naye kusvikira ndamubvunza kuti zvinoita here kuti ndiuye ikoko inini. Vavati uyai vanaenda kupolisi.
handidi kunyepa mubhita ndakavapowe peace of mind ndikati inini ndinoda kunzwisisa kuti dei nhasi pana panzi pabiwa mota ingadai yawanikwa kana kuti vanhu vangadai vasungwa dei panzi pawanikwa munhu akapondwa apa muri kudziwana mhondi idzodzidzi but kune wangu muzukuru asingagone kuzvivhikirira asingagone kana kudzosera a 3-year-old child ari kushayiwa justice ari kutadza kumiririrwa nehurumende zviri kumbofamba sei ndakadzimara ndikatovaudza ndikati Chidhumo naMasendeke vakasungwa kusina manhengi ari kushandiswa matechnology ari kushandiswa nhasi uno. It was hard kuti vawane but vakabatwa. Uyu she is online every day zvokuti mapurisa anogona kushanda ne-econet kana ne-net one whatever the line she is using but haasi kubatwa. Pakaiswa mwana kuchipatara mapurisa achisara chisvika panapa amaini wake ndopa vakabvatiza step mother vari kunzi vanga vasipo pavakazosvikawo inini izvo zvaakuzodawo anga aripo kuti aexplain because maybe ini ndichataura zvandakanzwa zvisiri zvechokwadi. Saka ndira kuenda pa mwana wenyu ndi munomuziva mukomana mwana akasiyiwa ine 6 months namai vake paakatambwa ndokugara tongoto zvakare 6 months aina step mother. No, havana kugara 6 months. Mwana uyu akatombogara I think 3 or more than 3 months achigara nababa wake. Inini ndichifona endesa mwana kuna mai vake kana kuti fonera polisi isunge amai mwana uyu ane ari under 18 anofanira kunge achichengetwa namai vake. Neni ndiri munhu mukadzi iwe une one hand I know you can do anything because ndakakudzidzisa. Mwana wangu anowacha anobika anoita zvese asi munhu wandotyira anotsemura huni whatever zvamunoita nemaoko 2 anozvigona nerwoko 1 mwana wangu. Ndakatombovengwa tichigara kulocation ukachikura ndichinzi inini ndiri kuabuse mwana but mwana ndewangu denda kamuremadza pfungwa iye akazvarwa akaremara mutezo pfungwa dzisina kuremara right now ndingadai ndisingagona kufamba ndichimuziya but I know kuti chero ndikaenda kwandoenda chero sadza anobika chero nyama anocheka akabika chero mavheji anocheka akabika. Panada kuti ndiende ndipe kuti chaimutadzisa panguva yaakagara nemudzimai nemwana wake sababa chaimutadzisa kuita kabhondi nemwana wake zvekutadza kuziva kuti mwana wangu akutadza kufamba mwana wangu ane chironda imimi ndimakazomboona mukana wokubvunza mwana wenyu kuti newe chimbonditaura kuti mwana angasvike pakuabhuswa izvinezvi pakuiswa 2 maplaster uchimuona every day dai pasina anonymous phone call yakauya mwana aigona kutofira mumba baba vacho varipo muchimubvunza iye anoti chii? Ini ndikamubvunza anoramba akanyarara but akazobvunzoka nemukadzi wanzvadzi yangu akati nini ndiri kunyara ndakuziva kuti ndiri kugara nemhondi ndiri kunyara kana kuti mama ndovadaira ndichiti chino kuti ndiri kuziva kuti mama vane hasha handigoni kana kuvapindura. Ndikamubvunza nditanga kukwenya ruoko rwake because ane right hand uru ndo rwakagomera apa ukangomubvunza zvinhu zvaasiri kukwanisa kupindura kana kuti ukada kutanga kumupopotera nongokotamisa kumeso ngodaiwo hadaire ani muri kuzviona but I think vari pano vanga vachigara naye ndovanonyatsonzwisisa kuti what really happened because uyu mwana ane rudo kubva achikura asi mwana ane utsinye mwana ane rudo ende sisi vake ava vanga achigara navo vari kuwitnessawo kuti pa3 months idzo ndaitozokumbira kuti bhudhi ndipei mwana nimborara naye muendewo out nevamwe anotamba bhora mwana wangu zvanambotaura kuti anomhanya anotamba bhora ndori netimu yavanotambirawo kunoku vachitoenda vachitonohwinawo netimu yavo kwavanoenda ikoko saka aienda nemwana wake ipapo munoziva chigoko paradzai ndikupanzwisisa ende ndikupa appreciate mubvunzo wangu ndoda kuvhunza kuti uburitse kakuvanzika ikako kanoita kuti ngatiti mumwe murume akagara ari kuona imimi ndiri kutaura nemi anogona kuzoti zvandiri kuitwa nemukadzi iko zvichida ndiro zviri kuitwa kuvana vangu ndiri kureka somewhere else ndosaka ndiri kuti inini sababa ndiri kugara pamba for 3 months
mwana ndichienda kubasa uye ndodzoka kana ingwa dzandinda dzoka idzodzi ndotadza kuona kuti mwana akakuvara ndosapana ndichibvunza kuti imimi muchimubvunza hongu mazoti anenge akakuita sei akutarisa pasi akuti amai ndokunyara kuita sei kuvataura ndopana ndonyadzonzwisa kuti isusu sana baba ndombozvisa munyaya yekuti tinoleka papi pekuti kuti mwana anoabuswa neyour wife which is the step mother iwe usingazivi because macases aya akawandisa ekuti baba vanenge vasingazvizivi kana kuti mwana anokanyimwa chikafu kana kuti mwana anenge akaita sei saka ndanyadzonzwa kuti zvichida tazongoita munyama wekuti iva hapo baba vemwana zvichida vaigona kuzotaura kuti munongobva kubasa here mungosvika kuti umupa pfe ubva warara hausikuona kuti mwana akaita sei mangwana makusini ubva ubbuda ubva waenda zvokuti mwana anoabuswa kusvika pakuzoniswa plasta usingatoziva futi iwewe handiti mazvona inini izvozvi kubva kuya kwandakaita mwana uyu ndini ndiri kurara naye akasvikonoka isaidha uyu avhura kana kuti ndini ndavhura anosvikomhanya straight ani ndiri kuti chiri kuclear this room kuti ndinyatsowana kugadzirisa zvinhu anosvikopinda kuziva osvika pamubhedha uyu anobva adaira dedi obva amusimudza waswera sei mwanangu otaura naye ototamba naye umwe musi akatomuigira mabhanana nemaorenji akutovhura bhanana usiku ndakangoti handibvunze because munhu ari kudo kuti atambe nemwana wake ndo time yawana iwe because iye zvinezvi ari kuswera kucommunity service ndiye akasungwa manje bva achadya 8 weeks saka pane chikoro chaari kuseva community service ari saka ndinongotiwo akauya anoenda kumatai kwake ikokoko because akapedza vanopedza na4 anoenda kumatai kwake mutauni imomomo kuti aangoshanda shando maybe wani mota kana 2 ashanda awana kamari kakewo kaanozotengesawo fodya nedoro rake whatever zvaawana izvozvo anouya akabatira mwana wake something kuziva what not ofichi zvanga zvisingaitike zviri kunzi hazvina kuitika izvozvo amai vachona avo vari pano uye akada kungoita something for mwana inoita hondo saka ini ndiri kufunga kuti varume sometimes kana manyura yakarehwa nanhengu uyu anonzani and kana manyura munotadza kuziva kana kuti kuna amai munotadza kana kuziva kuti kune mwana wandakabereka this is why taakuudzwa uroi ndinokuchengeta ugokura ugoita murume mukuru ugoita mhuri yako asi pakupedzesera nokuti uri kuda munhu wako ukangoudzwa unzi amai vakati wakutoti amai vangu vanoroya vamwe vana mai vari kutotemwa nematemo nevana vavakabereka vamwe vana chaivo vari kudzingwa pamba nana baba vavo noti nokuti baba vanga vasingade mwana but izvi zvinyowani zvauya izvi handizivi kuti rinenge ruri rudo rwaMwari here ruri rudo rwemushonga here kana kuti rudo rwei nokuti imi makanyumudzawo mumwe munhu baba vemukomana makavanyudza murudo iye wakanyudzwawo neamwene venyu munongotinyudza ka muchimbi saka inini I don't know hangu nokuti inini handina kumboita rudo rwokunotsvagira mvura yematombo saka ari kupi murora parizvi hatizivi vanotaura vari kuti ndofunga kana mapurisa akambotaura kuti vachitresa manheru anenge ari kwakutama kumusha kwavo maskati ari kunzi ari kuwanika kuchinoi so handizivi kuti chiri kuita kuti mapurisa ndaiyazi achitsvaga ini especially Zimbabwean police those people can work but pane uyu handizive zvangu handizive kuti ari kuvhikirirwa nepolitics here nesu tichikura we have been in politics tichikampena isu tichikampena ndiri kunyeperai mazirora aya taikwira isi tichienda kukampeni todzoka topinda mumba but hatina mbobvira taita varoi ende mhosva kana ukaita mhosva yako wanga usingavhariridzwe nepolitics but iye ari kuganza kuti iye mwana wesangano mwana wemusangano haana zvaanoitwa ari kutsvagwa nemapurisa but kuhwange kwakaendwa kumusangano wamai munangagwa she was there ani muri kuzvinzwa freely isusu ndisi vasungwa inini handisi kuti ane mhosva but iye kana asina mhosva why is she hiding ari kutizei why can't she come and clear herself kupolisi kuti no inini handina mhosva mwana uyu ndakangowana wakadai kana kuti akakuvadzwa nanhingi since yanga achigara pano she knows what happened
kana asina kuzviona akaudzwa zvakaitika. Samai vaneke aifanira kubvunza kuti ko mwana uyu wandaona akadai zvafamba sei. Aifanira kuenda nemwana kuclinic asina kupedza 2 weeks akavharira mwana mumba. Ani muri kuzviona apa manyepo nemanyepo anenge achingoita asi vanhu vanenge vachidi vachiona. Saka nanhasi asati asungwa. Nanhasi asati asungwa. Ipapa ndabva kupolisi vachindibvunza mapictures ndikati up to now nyaya yakaripotwa rini hamuna picture yemunhu ari kutsvagiwa. Ndini ndakazovapa mapicture. Saka ndakazoona chiarticle chavakakanda chepolice crime kuti tiri kutsvaga munhu akati. I don't know kuti ndo mashandiro awo here. Ndoziva muno muine CID kana nyaya yatadzikwa nemapurisa. Ndoziva even ma-C10 vari vanhu vaya vakadzidzira kutsvaga vanhu. But why is it muzukuru wangu uyu haasi kubatsirika and the justice is not being saved kumuzukuru wangu? Nemhaka yei? Chii? Ndozvibvunza ndoshayiwa kuti maybe nokuti handina mari, maybe nokuti ndakashoreka, because danga ari mwana wevamwe vanhuwo vakatisimukirei. And I've been posting kunana ndivo vanonzi vatonzwa vachinzi vanombofambirawo vachidii. Vamwe mapromises nemapromises. Oswera wakagarira uchiti ndanzi ndiri kuitwa interview nhasi hakuna chinobuda. Vamwe vachona havapinduri. Tichifunga kuti vanhukadziwo vakatakura 9 months they feel the pain yandiri kunzwai. Asi at last woona kuti no hakuna zviri kubuda. Anditi mavanzwa kukuparadzai mazira anoitawo kuabuswa kwaitwa muzukuru wavo. Vari kuziva kune mudzimai ane picture iri kubuda apaya. Udzai mapurisa kuti ndo kwaari. Izvi zvekuti musangano tozoti kazhinji vanhu vanogoda kuda kushandisa musangano kuzvikavhiridza nyaya dzavo dzavanenge vakapara ivo musangano usingatombozive kuti ndo mashandisirwo aunoita musangano. Semaziviro atinoita isusu basa rawo harisiri kuchengeta mbavha. Kunotone mbavha dzaishanda musangano imomo dzine maposienzi mahombe chaiwo kutaura kunoku. Unotozivawo kana ana VP Mpoko vakambosungwa vakaenda. Hakuna panoshandiswa musangano kuvharira mhosva idzodzidzi. Mapurisa sekutaura kwavari kuita gogoparadzai vari kuti aiwa ko muri kunditoka let down. Kana paine basa ramuri kuita kana kuti mashandiro amuri kuita ndofunga vanenge vangopiwa update kuti aiwa zvamira zvakadai so vazoti ndakazonzwa zvako ndichindipai picture asi kuti time yandakaripota netime yamakuzotipei picture yacho yekumutsvaga zvinoratidza kuti pane mibvunzo. Sekutaura kwandaita kana paine kunoziva mukadzi wamuri kuona ari kune picture iri kubudapo udzai mapurisa auye kuzozvipindurira mhosva dzake. Nhasi tiri kuno kuChegutu kwatanga tichitaura nenyaya yemwana ane 3 years anga achiabhuzwa nastepmother. Kugoti vanogara naye pamba havasi kutaura, vavakidzani havasi kutaura, kuzoitawo pazeto mumwe ane ushingi hwokuzivisa vanhu kuti izvi ndo zviriko zvemurume tomboti aiwa vanenge vakajikiswa. Ko zvevavakidzani kana muchiona zvinhu zvakadaro zvichiitika, ko vanogara naye vachiona zvinhu zvakadaro zvichiitika, chii chinoita kuti isusu sevanhu tisabude pachena nekuzivisa mapurisa anonymous again sezvakazoitika panyaya yemwana uyu. Let's meet again on another informative program. For now, my name is Robert Tafumane. Bye-bye. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumane.